zvazonyatso kubuda pachena kuti Sengezo Chabangu mukomana we the ruling party, mukomana we ZANU-PF, kunyange zvakati zviti ndiye mutungamiri we the main opposition munyika yeZimbabwe, chokwadi chabuda pachena tikaona kuti aiwa Sengezo Chabangu haana kana chekuita nethe Citizen Coalition for Change. Sanapinda mashoko abuda muzara nhasi kuti bosubscribe like kuti na on the bell icon. Takaona muzara nezero hupo chikono atara mashuke kuti tauda nyasi kuona kuti which one is the authentic triple C. Vanhu vachanodonata kune the up ndo 78 ndo vatichaona kuti aiwa ava ndo the authentic. Zvaka zvangoita mahwekwe achingopedza kuposta post iyoyo tatatoona vanhu vanozochandisa kunga tori neurongwa nechekare vari tori kuchitungwiza vachidonata. Sezvamuri kuona mapictures kana nhau dzakabuditswa naOstalo Seziba achitaura kuti aiwa we have donated mafamilies nevana vasina mauniform vasati vakuenda kuchikoro tikavapa mauniforms. Tataona kuti aiwa Sengezo Chabangu kunyange zvake achizviti ndiye mutungamiri wemain opposition, hapana chaanomboita chiri inline chinosapota vakomana opposition munyika yeZimbabwe. Sengezo Chabangu muzara nezuro the very day akabva buditsa mashoko achithreatena vakomana veopposition achiudza mashoko kuti aiwa mukangoda kungopatitiona kana kudemonstrata the upcoming SADC summit, ndinokuudzai we are going to put my law enforcement officers achauya achiva accounted for you. Muchanyatso kukwadzwa zvakanyatso kunyanyisa. Mashoko aitaurwa naSengezo Chabangu achiudza vanhu vake veopposition zvakanyatso kubuda pachena kuti aiwa Sengezo Chabangu haana chekuita neopposition, atongori munhu weruling party. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, musava no subscribe or like channel.